Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndinoitwa James. Ndainge ndichimboshanda as a truck driver kwemakore akati wandei ndiri munyika yeSouth Africa. Ndakabva ndachizokwanisa kuunganidza mari ndikabva ndatenga double cab yangu aisuzu ndikatanga kuita zveumalayicha kutakurira vanhu zvinhu ndichiuya nazvo muno muZimbabwe. Asi situation iri paborder haina kumira zvakanaka. Ndingangoti uku ndiko kuparara kwebusiness revanhu avo vanoita zvekutakurirawo vanhu zvinhu zvavo tichibva nazvo kuSouth Africa tichiuya nazvo muZimbabwe. Kana kuri kuparara kana kuti kuparadzwa kweindustry ndokutoparara kweindustry. Mhuri dzakati wandei dzichatambudzika kwazvo nekuda kwekuti industry iyoyi yanga ichitoraramisa vanhu muZimbabwe vakati wandei, kusanganisira nevemabhazi. As you know kuti vanhu vane mabhazi ecross border kunyanya avo anoenda kuSouth Africa hapasi pose paunozadza bhazi nemapassengers, asi luggage ndo inoita kuti unge uchikwanisa kuzowana profit. Zvino zvazvadai muborder situation yatakasangana nayo muborder, ndichakuudzai zvizere. Nyika yedu ine ngozi, tiri kuripa ngozi kana kutotanda botso tukuita sekunge tiri vanhu vakarova amai, because yatakatambwa muborder yakapenga mukomanashi, ende misodzi yevanhu vandakaona vachieredza misodzi yavo, I don't think kuti nyika inozombofa yakanaka. Vanhu vakadaro kana vakafa vaine shungu dzavanenge vainadzo, kunyange kwavanoenda vanongonoisawo macomplain kuti tirambe tiri vanhu vanongotambudzika chete. I know kuti panapa panombopota pachiverengwa maConfessions kunyange emaCIO. Kana zvakadaro it means kuti kana channel yenyu inenge ichitomonitiwa nevamwe vanhu vanenge vari kumusoro, sei maCIO achizotendedzwa kuuya nemaConfessions awo kuti vange vachizoshare nyaya nesu. Saka kana variko vari kumusoro vanenge vakateererawo confession yangu, muborder muri kurwadza vakuru, dai zvaita matisunungura vanhu vakwanise kufamba zvakanaka vachipinda munyika mavo zvakanaka. Nekuti sezvizvarwa zvenyika takasarudza kuti tinge tichienda kunoshavawo kune dzimwe nyika dziri kure. Amai vandainge ndinavo nemurume wavo vakaeredza misodzi yeropa muborder muya, zvinhu zvichitorwa. Saka vanhu ava vainge vachishanda mumaprazi muPretoria. Sezvo vachishanda mumaprazi, vamwe vanhu munokwanisa kunge muine mari dzenyu mugere muZimbabwe, munokwanisa kusazvinzwisisa kuti ko munhu anogobva nemasofa nemazengi kuSouth Africa sei. Kana munhu achinzi ari kushanda muprazi anenge achiwana mari shoma, haakwanise kuti ange achichengeta mari sezvamunenge muchiita, nekuti ukachengeta mari inowana chinoiwana. Unokwanisa kubirwa muSouth Africa, unokwanisa zvekare kuwirwa nematambudziko. Saka vanhu vazhinji vandinoziva uye zvekare zvandaiitawo makore andainge ndichishanda muJoni, mwedzi woga woga ndaienda ndichinonoita lay-by, ndobva ndatanga kubhadhara pashoma nepashoma kana iri firiji, ndichiziva kuti zvinhu zvandiri kuda kuti ndinge ndichizotumidzira kumusha nekuti mari dzacho dzinenge dziri shoma. Saka ndakati ndaenda ndikanotakura zvinhu zvavo nezvimwe zvinhu zvevanhu vanogara mumaprazi, ndokubva tachizoti tapinda muborder mukoma, ndo patakabva tachizotanga kusechwa. Ndainge ndakaloda mazengi, mbedha nemasofa aambuya ivavo nemurume wavo, because vainge vatoti vava kutodzoka kuZimbabwe, havachadi kudzokera kuSouth Africa. Zvinhu zvakatorwa mukoma, vakaeredza misodzi yeropa. Handidi kukunyeperai. Vakati ivo kana kuri kunzi ndichafa Zimbabwe haisi kuzonaka nekuda kweshungu dzandinadzo. Ivo vachitaura vanoti vakaita makore akati wandei
vachingounganidzawo mari yekuti vange vachikwanisa kutenga mazen'e iwawo. Kuno umwe munhu zvinokwanisa kuita sekunge zvinhu zviri very simple nekuti unenge uine mari, but kumunhu anotambudzika mari dzavaiti vainge vachiwana mumapurazi hanzi ma4.2 pamwedzi, saka vainge vasingambowani mari yakawanda yekuti unokwanisa kuunganidza mari iyoyo onzi unge uchiuya kuzotenga kuZimbabwe kusapota local market. I think zvatainge tichitoita isu sana Malaicha nevanhu vanotakurira vanhu zvinhu zvavo kutosapota market, because tiri kutounza mari munyika, because vanhu vose vari kuSouth Africa kana kuri kunzi vakangoramwa vakati hazvicha make sense kuti unzi unoenda kuJoni oshanda uzoya kuzotenga muZimbabwe. I'm sure kuti kana munyika foreign currency inosvika pakutoshayikwa, saka kana kuinewo vanokwanisa kusvitsa shoko kuvakuru, vana vari kuchema dai matinzwira nyasha nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka mubhodha umu. Industry yemabhazi ecross border kwava kutoparadzwa kwayo. Handizivi kuti sei zviri kuitwa. Vane mari vanokwanisa kusaseka uye zvekare vanokwanisa kusazvinzwisisa, but kana uri murombo unokwanisa kuzvinzwisisa. Imwe zvekare nyaya yandikuda kukuudzai yakakosha yandinoda kuti vanhu vange vachinzwa nezvayo. Tirimo mubhodha kudaro pane vamwe amai avo vane zvinhu zvavo vakatorerwa mapoloni, vanoratidza kuti vanohodha mafrozen foods muSouth Africa vachizomatengesa muZimbabwe. Handizivi kuti bhazi ravainge vari mariri raenda kwaMutare here oro kupi, but vaitaura chimanyika. Amai ivavo vainge vachichema, vakabheja mukoma vakati pandiri kudzoka ndakaisa zvinhu poison, kana zvikatorwa nevanhu veZimura kana vazvitora vakaenda nazvo kudzimba dzavo vakanodya vari kuzofa nevana vavo. Saka make sure kuti kana mukazoona zvimwe zvinhu zvava kutengesewa, especially zvinhu zvekudya, musazotenga zvinhu zvinenge zvichibva mubhodha, nekuti umwe munhu nekurwadziwa anokwanisa kungotenga maproducts aatenga then obva atongozviisa poison nekuda kwekurwadziwa. So ndo zvatakasangana nazvo izvi mubhodha. Mukomana asvikuzobva mubhodha ndichizonosiya mhuri iyi mumasvingo, amai ivavo vainge vachingochema zvinhu zvavo zvakasara mubhodha, and there is nothing that I could or we could do about it. Zvakatovharana ameno kuti zvinhu izvozvo zvinozoendeswa kuauction here, zvinozoitwa sei, zvinozopiswa here, kana kuri kunzi zvinoendeswa kuauction dai vachizoti unowana at least a certain percentage kana mari shoma zvayo, sezvo uri munhu anenge akaita makore nemakore uchitenga zvinhu izvozvo uchishanda uri muSouth Africa. Ndo muono wangu mukomana. Handizivi kana nyaya yangu ichiita kuti munge muchizoiverenga, but tatambudzika. Toti muSouth Africa kutambudzika, muZimbabwe zvekare kutambudzika. Handizivi kana ndikakwanisa kuramba ndichiwana macustomers, nekuti ndo zvanga zvichitondiraramisawo inini nemhuri yangu zvekutakurira vanhu zvinhu zvavo pamwedzi. Ndaiziva kuti ndinorova at least 1 or 2 trips, but zvazvadai aino kuti zvadhakwa. Advice yandinoda kupa kune vamwe vedu vemuZimbabwe avo vari muSouth Africa, kana uine magroceries awanga watenga, idya zvako magroceries iwawo. I know macustomers angu akati one day vanoti pamwedzi woga paanoenda kunotenga magroceries anobva atenga nemafuta maraisi extra, then kupera kwegore vanobva vachizouya nazvo kuZimbabwe zvinhu izvozvo, nekuti vanenge vasina kuzvitenga kurwadza, vanenge vakazvitenga pashoma nepashoma. Zviri nani kuti unge uchidya zvawanga watenga kana wakazvitenga kubva muna January, wotoziva kutoti ndo ratova grocery rako kusvika kupera kwegore, nekuti kana ukada kuzoyambuka nazvo bhodha zviri kusara mubhodha. Hameno zvimwe kuda zvinozopiswa kana kuti zvinozoraswa, anoziva hakuna. Kana uine furniture yawanga wakatenga kana ichiri kumashops, unokwanisa kuenda kumashops wovaudza kuti hauchakwanise kuenderera mberi
nekubhadhara labor yacho, then wobva wadzoserwa mari yako. Kana vaine mari yavanokubatira vokubatira, zviri nani kudzoserwa mari shoma than kuti waita gore rose uchitenga masofa e20,000 obva uchizomatorerwa masofa acho mubhodha. Apa ndakatorerwa mawelding machine maviri. Ndine umwewo ainge akandituma kuti ndige ndichimutengera mawelding machine, zvino zvakasara mubhodha yatova hondo nekuti iye ari kuda mari yake back. Munhu haazozvinzwisisi, apa mari handina mukomanashi. Saka ndo nyaya yandiunza pano. Kana zvichiita kuti munge muchiverenga nyaya iyi, iverengei. Dai maconfessions awa akasvika kuvakuru vange vachigadzirisawo zviri kuitika mubhodha. Zvimwe kuda vanenge vachivaudza, vanenge vari vanhu vanenge vaine upfumi vasingazvinzwisisi kuti kuva murombo zvinomboreva kuti kudii. Hakuna munhu anobuda munyika make oenda onogara kune imwe nyika kwemakore nemakore odzoka aine mazenge nemabhaketi nekuti anenge achida kuva fani. Zvinhu izvozvo anenge akatozviunganidza zvinotorwadza. Ende chandinotya ndechekuti vanhu vakafa vaine zvigumbu, nyika haisi kuzombofa yakanaka. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndokuparara kweindustry. Do you think kuti it is true kuti ndokuparara kweindustry yema cross border buses, kana kuti vanhu vanenge vongoti vakashanda vodzokera kumusha, unongodzokera kumusha wakangobata kasecho kako nemari nepassport yako? Do you think kuti that is what is going to happen from now on? Kunenge kusisina zvekutakura zvekutenga magroceries kuti pamwedzi woga woga unenge uchiti ukaenda kumashops paunotenga maybe mapackets ako erice matatu, uvoziva kuti one packet unokanda musaga at the end of the year unenge uine grocery paChristmas. Do you think that is the end of that industry? Zvofambiswa sei? Tell me what you think mu comment section. Hanzi vanhu vari kuchema misodzi yeropa ko iyo yavanga vachitaura nyaya yekuti pane mumwe mukadzi uyo ainge achitaura chimanyika. Hanzi akati, pandiri kudzoka ndichadzoka nezvinhu zvakaiswa poison, kuti vatora zvinhu zvangu vakaenda vakanodya nevana vavo vari kunofa ivo nevana vavo. Hanzi akatorerwa mapoloni mafrozen foods, anenge anoita zvekuhodha mafrozen foods achizotengesa muzimu. Saka zvofambiswa sei? Unenge uchifanira kuva nemapemiti here? Unofanira kuti unge uchiita sei? Kana painewo vanoshandawo kuzimura, tiudzei kana kutotumidzira iri audio muchitiudzawo kuti unenge uchifanira kuti unge uchiita sei. Uri kushanda muSouth Africa, wafunga uka business kako kekuti unohodha zvaunohodha uchiuya kuzotengesa muZimbabwe, unenge uchifanira kuti unge uchiita sei? Tell me what you think mu comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, mukoma muri sei zvenyu? Please post my story. Makavika chitupa changu. Ndiri mugari weMugweru. Ini ndakagadzira muroora wangu. Ndakamugadzira nekuda kwekuti ainge ava kuita unhubu ikoko kwavari kumhiri kwemakungwa. Ari kurwara kutaura kudai. Handisati ndamuregerera. Mwana wangu akanditi, mama musamuuraya nekuti kana akafa ini ndinozoshaya magwaro ekugara ikoko kunyika kwavari kumhiri kwemakungwa. Muroora wangu akati awana mukana wekuenda kumhiri kwemakungwa akasiya mwana wangu kunoko. Ndakazotanga kumurota aini varume achisika bonde nevarume. Ndikazviziva kuti inini handiratidzwi ende handiroti zvekunyepa. Ndakazofamba ndikaenda kune imwe shamwari yangu. Nekuda kwake muroora uyu ndakadzokera kune shamwari yangu uyo wandainge ndava nemakore ndisingachazivi kutaura naye. Ndainge ndisingadi kutaura naye nekuda kwekuti ndinozviziva, ndainge ndagara ndichizviziva kuti muroyi anoroya. Saka muroora wangu ndinomushora chaizvo nekuti
ndiye akakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakutemererwa nyora dzeuroi dzandava nadzo even though ndainge ndakura kudai ndisingaroyi. Friend yangu ndakatanga kuwirirana naye apo patakambogara pane rimwe prazi tichishanda mukomboni kumarondera uko. Saka ndainge ndiri munhu airohwa achishungurudziwa nemurume wake. Aiwanzokuuya kwandiri achiti ainge achida kuti ange achinditemerera nyora ndinge ndichikwanisa kuzoroya murume wangu, asi ndainge ndisingadi kuti ndige ndichizonzi ndiri munhu anobuda mumba usiku. Saka muroora wangu akazoti aenda kumhiri kwemakungwa, ndopa akatanga kuhurira mwana wangu. Ndakaenda kumarondera ndikabva ndanotaura neshamwari yangu, akabva anditi ndinokwanisa kukubatsira, asi kuti ndinge ndichikubatsira unofanira kuti unge uchibvuma kuti unge uchifamba neni usiku. Ndikati hapana chakaipa. Saka akanditemerera nyora. Ini ndakatemererwa nyora 2 live masikati machena, dzimwe dzacho ndikazodzitemererwa usiku. Aipota achiuya usiku achinditemerera nyora usiku. Paakati dzainge dzakwana nyora dzaikwanisa kuzondimutsa kuti ndinge ndichizobuda naye tichienda tichinonoroya, ndopatakatanga kuitira muroora wangu mhiko dzekuti ange achirwara. Kutaura kudai ari kurwara, ndaida kuti ange achifa kana afa mwana wangu osara ariko kumhiri kwemakungwa. Ndauya pano nenyaya iyi nekuti ndinoda kuyambira vamwe vakadzi variko kumhiri kwemakungwa vanofungidzira kuti kana waenda kumhiri kwemakungwa Mwari vabva vakupa mukana wekuti unge uchihurira murume wako. Sandizvo zvaunofanira kuti unge uchiita, nekuti munhu anokwanisa kukuendera kun'anga kukugadzira ukafa iwe uchidada netwumapounds itwoto twaunenge wava kuwana. Usafa wakadadira murume wako uyo waunenge wakabva naye kuno kuZimbabwe, nekuti n'anga dzinogadzira vanhu dzakawanda, uye zvekare varoyi vanototsvaka vanhu vekuroya vakawanda, vanokwanisa kukuroya mahara futi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndiri mugari weMugweru, ndakarwadziwa nekuda kwezvainge zvava kuitwa nemuroora wangu achivhairira nekuhurira mwana wangu. Hanzi ndaida kumuuraya. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Zvakaoma. Hanzi mukomana Chimurisei, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 48 years ekuberekwa. Ndine business rangu iro randakatanga kuZimbabwe but ndinogara kuno kuCanada. Ndapinda nadzo dzeurombwa idzi. Ndava nezvinhu zvinotaura neni usiku. Ndakabetserwa neimwe n'anga yekuMalawi. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Ndainge ndatambudzwa nekubirwa nevashandi vangu. Ndakange ndatanga business rangu muZimbabwe rekupfuwa huku. Saka ndakabata contract kune imwe supermarket, uye zvekare ndine vanhu vakawanda vandinosupplya. Saka mari yaipinda mubusiness, but vashandi vangu vakatanga kundibira kutora advantage sezvo ndainge ndiri munhu ainge asipo paground. Ndakabva ndachizonzwa nezveumwe muMalawian anobatsira vanhu muno muCanada. Ndaenda kwaari akati ndinge ndichitenga macandles ered ari 9. Ndakabva ndatenga makendo iwawo ered. Ndikanzi mumba mangu ndinofanira kuti ndige ndichisarudza room imwe chete, iyo yekuti mudzimai wangu anenge asingachabvumidzwi kuti ange achipinda murumu imomo. Ndikaita saizvozvo. Ndakabva ndaudza mukadzi wangu kuti imwe room ndava kuda kuti inge ichiva an office. Mukadzi wangu akati hapana chakaipa. Ndakabva ndatenga table yandakatenga, uye zvekare nezvimwe zvinhu zvandakanzi ndinge ndichitenga zvekuitisa marituals, uye zvekare ndine hembe idzo dzandinopfeka
kana ndava murumu imomo ndinopfeka hembe idzodzo dzemarituals. Pandinenge ndichiita marituals ndine mbiya iyo yandinobata neruoko rwangu rwekuruboshwe, ndobva ndatanga kuita chimandara maoko neruoko rwekurudyi ndakatendegera sikarudzi yangu mumbiya. Kana ndapedza kuita saizvozvo ndinobva ndagadzika mbiya pakati pemakendles iwawo ndobatidza makendles aya ari 9 nekuda kwekuti ndinenge ndarasira mbeu yangu mumbiya. Izvi ndo zvinozoita kuti mhepo dzinge dzichindiratidza zvose zvinenge zvichiitika muZimbabwe. Anenge afunga kundibira ndinoratidzwa zvekare mumweya, anenge afunga kuti ange achindikanganisira business rangu ndinoratidzwa mumweya zvekare. Nemacustomers ndinenge ndichitaura nemacustomers angu vari kuhope kudaro ndinenge ndichitotaura navo ndichivaudza kuti havafaniri kuti vange vachikansela macontracts neni, vanotofanira kuti vange vachitowedzera kutotenga kubva kwandiri. Saka pandakatanga kuita zvinhu izvi handina kunge ndakaziva kuti zvainge zvichazondipandukira. Handizivi kuti ndingati kupandukirwa here nezvinhu kana kuti ndo mafambiro azvo. Saka ndakatanga kunzwa mavoices evanhu vainge vachitaura neni kusvika zvichizobuda pachena zvikandiudza kuti izvo ndo zvinoti paya kana kuri kunzi ndikazvituma kuti zvinge zvichienda kuZimbabwe, because ndaingonzi taura mazita andisingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai. Kana ndataura mazita zvaibva zvamhanya zvobva zvaenda kuZimbabwe, zvobva zvanogadzirisa maproblems. Kana ndiine zvipfuwo zvinenge zvichirwara zvinoenda kuZimbabwe, zvobva zvanorapa zvipfuwo zvangu kuti ndisafirwa nehuku, nguruve kana kuti mombe dzangu zvekare nembudzi dzandinopfuwa. Ndo secret yandinayo mukoma. Ndakangotoromba sekutamba sekuseka ndisingatombofungidziri kuti ndichatoita zvikwambo. Ndaingofungidzira kuti ndichange ndiri munhu anenge achingoshandisa makendles iwawo kuti ndige ndichimonita mabusinesses angu, but kwazvava mukoma Nashe ndatova munhu atova nezvikwambo. Ndanga ndiri kuda kuti ndige ndichiudza mudzimai wangu, but ndinotya kuti kana ndikaudza mudzimai wangu, sezvo ari munhu akatovenga nyaya dzekuenda kun'anga, tinokwanisa kusazowirirana. Uye zvekare pane maprevious ekuti last year ndakabatwa namadam ndine girlfriend, saka akatomboti anoda divorce. I'm scared kuti zvaizvezvi kana kuri kunzi ndikati ndakaromba ndakaenda kun'anga ndikanopiwa zvandakapiwa, uye zvekare ndava nezvinhu zvandava nazvo zvinotaura neni, mudzimai wangu anobva atongoshandisa mukana wacho iwoyo kuti ange achiti ava kuda divorce. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma muzondizivisa. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndodzokera kun'anga here ndonodzosera zvinhu izvi zvandiri kushandisa pamhiko dzacho dzekuchengetedza business rangu? Ndinenge ndiinemi mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Let us try to speak with him mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashe muri sei zvenyu? Please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvekukorokoza. Saka ndine umwe bhururu wangu uyo akabva mukutenga BMW. Akatenga BMW yake muna December. Ndakamubvunza kuti ko mari wakaiwana kupi? Akabva ati kwandiri akaenda kuMozambique. Paakaenda kuMozambique akabva anogezesewa neumwe mushonga uyo unoita kuti unge uchizova nelaki. Ari kundikurudzira, ari kuti kwandiri ndinoda kuti ndinge ndichizoenda newe kuMozambique. Inini ndiri kutya mukoma. Ndiri kuda kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvekuromba izvi zvine zvazvakanakira here, zvine zvazvakashatira here? Ndiudzeiwo madisadvantage nemaadvantages acho ndichange ndirimo.
ndiri mucomment section. I am someone that is very open minded. Vanotuka munokwanisa kutuka zvenyu, but ndikuda kutongozivawo kubva kumhuri yeZimbabwe. Saka friend yangu paakaenda kuMozambique akatondiudza kuti ari kuenda kumusangano wechechi kuMozambique, asi handina kunge ndakaziva kuti ari kuenda kunogezeswa. Iye anoti akaendeswa mune rimwe bako umo makanoona zvisingaonekwi uye zvekare zvisingatsananguriki. Akati iye akaona munhu wekudharadhara akararama kudhara, ndokubva anzi ange achimuudza kuti ari kuda goridhe. Hanzi munhu uyu ainge asina makumbo, bhodhi yake yaitangira muchiuno kusvika kumusoro uku ainge asina makumbo. Ndokubva ataura naye munhu iyeye akabva achizotanga kurutsa mvura. Ndo mvura yaanoti akazogezeswa nayo, hanzi imvura iyo inoita kuti unge uchizova nelaki. Saka ndikuda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti kana ndikaenda kuMozambique ndingakwanisawo here kuti ndinge ndichizodzoka ndichizotengawo motikari yakanaka semotikari iyo iri kufamba neshamwari yangu. Akandikurudzira akati kwandiri, ndinoda kuti unge uchizoenda neni kuMozambique, unge uchinobviswa munyama. Kana wabviswa munyama uchaona kuti uchaita mari yakawanda sei. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndikuda kungoziva chazvakanakira ne chazvakaipira kuti unge uchinzi uri munhu akaromba. Zvakaoma. Erekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana muri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndauya pano ndine secret yemumhuri. Ndoda kubvunza kuti ndingaudzawo here fiance yangu kuti izvi ndo zvirimo mumhuri. Baba vangu vainge vakaromba, baba vangu vainge vaine mari yakawanda, takakurawo tichigara muBorodel. Baba vangu naamai vakangoita vana vavo vaviri. I am a woman who is aged 37 years old and my brother, he is aged 30 years old. Ndiri kudanana neumwewo mukomana ariko kuAfrica ikoko. He is only 23 years old. Ndinomuda mukoma ende wopedza ndiri kurotesewa ndichiita mwana naye. I am childless mukoma. Vamwe vanokwanisa kundishora vachiti uri kudanana nemwana mudiki asiri wezera rako. I have dated men of my own age, but my relationships acho kupera kwawo anongorwadza so. Saka ndauya pano ndiri kudawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira sezvo achiri mwana wechidiki. Do you think kuti you will understand me kana kuri kunzi ndikamubudira pachena kuti baba vangu vainge vakaromba? Kana ndava kurara mukoma, ndine umwe mucheka uyo wandinotora wandinorara ndakaisa pasi pepilo. Kana ndikakanganwa kuuyisa pasi pepilo mucheka iwoyo, mumba munopinda umwe murume anenge ari mutema anenge achita sekunge anenge akagadzirwa nemavhu. Murume iyeye ndiye murume wandakapiwa na baba vangu vakasiya vandipa pavainge vachiri vapenyu, zvekare nehanzvadzi yangu. Iyewo anorara nemukadzi anenge akagadzirwa nemavhu zvekare, but ari munhukadzi, haana mwana mukoma. Amai nyaya iyi vanoiziva ende ivo vanoti vanotya kufamba nekuti vakaitiswawo mhiko nababa. Baba vangu hanzi pavakaromba vakazoudza mama kuti ndakaenda kun'anga, ndokubva vachizoenda vari vose vakanoita mhiko yekuti kana amai vangu vakazoda kuzomira nesu vachifamba nesu kuti tinge tichiwana help, ivo amai vanobva varohwa nezvikwambo zvacho izvozvo zvainge zvichibatsira baba vangu pavainge vachiri vapenyu. Baba vangu vainge vaine business rekuhodha chibage kuZambia. Saka vaida kusimudzira business ravo kuZambia ikoko kwavaihodha chibage ndokwavakabva vachizorombesewa. Vakarombera pamakuva evanhu vaviri vemudzinza rimwe chete, murume nemukadzi, asi dzainge dziri hanzvadzi nehanzvadzi. Ndokubva vaudza mweya yevanhu vacho ivavo vavakaromba navo kuti ndine
mwana wangu musikana, ndine mwana wangu mukomana, ndichakupai mhuri yangu kuti munge muchizoita zvamunonzwa kuda nemhuri yangu. Takakurira mumari. Izvezvi mukomana acho upenyu hwandinorarama, ndinorarama upenyu hunotoshuvirwa nevamwe vanhu kunze uko, but handina peace mumwoyo mangu. Kana ndikadanana murume iyeye anondiramba nedzimwe nzira dzinorwadza, ndinokwanisa kudanana nemurume wandinenge ndichichengeta ndichifungidzirawo kuti mari ichaita kuti ange achindida, but anozongondiramba zvisinganzwisisiki. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo ndinge ndichizokutevererai ndiri mucomment section, uye zvekare muzondipawo link please, ndapota. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndine 37 nomwana, uye zvekare handina kumbogara ndakawanawo munhu anondida. Hanziko zvino zvindiri kudanana nemukomana wavari kuti vari kudanana naye. Hanzi musazondishora muchiti uri kudanana nemwana mudiki, nekuti hanzi anoita sekunge anondinzwisisa pamatambudziko ose andiri kusangana nawo. Hanzi nehope dzandiri kurota hanzi ndichimuzvarira mwana, maybe ndichaita mwana naye pandiri kuzoya ikoko kuAfrica. Hanzi ndingamuudza here chokwadi pafoni, kana kuti ndozomuudza kana ndau yako kuzimu kuti ndo zvazviri, ndiri mukadzi wechikwambo hanzi chinotouya usiku. Strange things indeed they do happen in this world. Vadiwa vateereri ndo messages awo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanenge vachida kuvhurirwa mabank account kana uchida kushandisa FNB Gold business account, munokwanisa kubata veVelvet. Vanokwanisa kukubatsirai veVelvet figures. Ndichaisa manumbers avo mucomment section, uye zvekare munokwanisa kutora mafone numbers avo kana muri kuona picture iro riri kubuda pazvivhitivhiti zvenyu nemumafoni, munokwanisa kutaura navo. Kana kuri kunzi unenge uchida kuzoitawo zveFacebook, panozodiwa PayPal. Kuti ulinke PayPal panoda maakaunti, ende isinganetse eFNB kuilinka nePayPal haidi zvakawanda, wototanga kutobhadharwa kana uchiitawo zvecontent. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.